time yavo kunyatsorisecha. Ibomira kwanzi ndodo abaya live achipopota kuti kwaita tora content yake ndeipa because eta nyaya dzakawanda ndeipi content yake Fiji here unduvheko here kana kuti ndeipi content yake mudedze yawe content yake ndeipi content yake apa content yake ndeipi nyaya yauya makuseni kwatiri nyaya yake ndeipi ndodo nyaya yako ya content yako ndeipi because tutataura nyaya dzakawanda apa which one is your content wewe kuti content yako ndeipi kwanzi yavheko yauya kwandiri na 8 makuseni uyu ndiye semukadzero kana kuti vheko ane victims akawanda mukadzi uyu auya panapa pa ndiye here aripo aenda kwandodo amboenda kwandodo mukadzi uyu vigaiti mubvunze kola mina ndikufonere bheki vigaiti mubvunze mukadzi kuti amboenda kwandodo here because angoya kwandiri makuseni but ndikamuti akanditi no ndoda kuziva life ndabva kubasa kumazuva rovira ndiye handipa time saka zvokuti hanzi vazoba content yedu hakusi kutsvaga pamuromo ikoko amboenda kwandodo mukadzi uyu alokola mamboendesa nyaya iyi kwandodo aiwa munhu wandapa nyaya iyi ndapa Mr. chete ndo the only person wandapa nyaya iyi ndo futi wandipa phone number dzenyu kusaka kuri kunzi mamboenda kwandodo wanda handitomuzive ndodo wacho kuti ndiani kuti ndiye aenda kwandodo seimi guys handitozivi kuti ndodo wachona ndiani munhu wandataura naye ndogona kukuratidza ifoni yangu ndataura naMr. makuseni ndo chete wandataura nawo yes Mr. vakatoya kwandiri nini vakati pane vanhu vari kutupa namba dzenyu makuseni vakati pane vakutipa namba dzenyu ane nyaya yaanayo ndikati alright saka mavictims akawanda saka chiri kunzi content yangu ndechipi uyu amene pamwe asi kuti muwhatsapp group vanhu vazofunga kuenda kune masocialites ndofunga vanhu vaenda kwakasiyana siyana kozi ini ndangoti pandangoyanzodiscover makuseni kozi ndakaona life manheruka makuseni pandazonyatsodiscover kuti no uyu vheko lupa ndiye tafadzwa uya ndo pandabva ndati no let me call Mr. ndabva ndatofona nhamba yekutanga zvikanzi inyaya yenhamo here kozi Mr. havangotaura navo pese pese ndabva ndapiwa futi imwe nhamba namba yangu iwo wanditange ndobva wabva wanditanga ndichibva ndawaexplainera nyaya yangu saka mavictims achakawanda ka saka konde ndakuti konde yangu ndeipi konde kundoda hauti haubvuli haumbofa wakandibvula nobvula ikoko konde ndaisiya pamamai vauya kwandiri moboys aya kwandiri makuseni handiti akatoti ndokumbira kuwapa nhamba dzenyu ndikati vapei nhamba vapei it's okay akabva vapa nhamba ndikataura navo vakanditi kuma7:30 hani ndizvo ndizvozvo chaizvo vakati kuma7:30 ndikauya pandikati takamirira time toile up time the7:30 tichitaura nyaya yekufiji ina nyaya yekufiji makaigamba mukaitora wani makaigamba nyaya yekutora paita munhu ari kutorera vanhu panapa nyaya ikagamiwa kwese zvine basa rei ndodo wacho ngaakwidze munhu wake palife yake iye simple nemunhu wake sezvamaita imimi yes imimi handikwidza inini ndini munhu wenyu ndambokutsvagai handitombotsvagi vanhu handitombotsvagi vanhu ndambokutsvagai matouyambega kwandiri zvinoshamisa instead yekuti right now vanhu vari kunzi vari kubigwa nemunhu wani tinte vanhu vese vane mavictim akasiyana siyana tinte mubatanidzo wenyaya iyi tifambe kuti timeke sure kuti luko yadzisira vanhu mari dzavo wabhizi kunesana nemumwe musocialite kuti hanzi muri kutora macontent yangu which content akwidze munhu wake amupa content iyoyoyo munhu yeye aise uchapupu hwake anenge ari kutamba hake aiwa anenge achitamba hake ndodo anenge achitamba anenge achitotamba hake ari kuzvitambira mwana wangu matanga tototapulive kubaya kuti content yangu zvingaita ine ndinotsvaki vanhu guys vanhu vanoya kwandiri handina tombogogodzera kuti leo uya kuno nenyaya kuseni moboys ndiye atoya kwandiri ini aiwa ari kujoka hake alright it's okay saka ndiri kuda kuti vanhu masocialite atoigama uye ndodo ngachitogama nyaya iyi ndochitozomupa nhamba yamai ava ndakasununguka totoiganidzana nyaya iyi kuitira kuti nyaya iite mutsindo handiti maona vanhu vadzosegwe mari dzavo zvinoti ndodoka unoda kuti ndikudzure zvitama izvo zvizvo nehembe dzako dzinopenya penya unoda kuti ndikudzure zvitama 9 2 aiwa ini guys ndandipozi mai vatoita kuiwa nandasingazivi guys but anyway tiringoda kuti vapiwe mari dzavo
tikuda kuti vanhu vapiwe mari dzavo chete. Ndo zvatiri kuda, tingoda kuti vanhu vapiwe mari dzavo chete. Guys, ndo zvatingoda. Tingoda kuti vanhu vapiwe mari. Aiwa, kana isa caption yangu ari kutamba. Nokuti anotamba vana mbuya mulambo vanisa makaption angu, vana mila vanisa makaption angu, vanenge kwani kwachitambawo. It's okay. Ndada kuvhunduka kuti content yacho yagofamba seiko. Kuyatenderera yadiko content yacho dayaskana. Content ndokupai guys, chiuyai muitore. Content iyi alright. Uyai. Uyai tikupei tofanana content totogamidzana content. Totogamidzana content izvo ndotokumangwana ndiri kubasa ndotokupai content musara muchimhanya necontent ndiri kubasa ndokugamba iwo ka content. Ya anga chibhanda ake neni. Anga chitobhanda ake neni. Hanzi nditori nemwe yandichakupai. Uyana Jonathan unondipavo zvimwe ndichivagamawo sevafana kuda kudlawo ndovagama vofamba nebhora ndikati swaga ndikamupawo ndikagama icho chindodo ndogama chiswaga handisi muona vomanyawo necontent ka zviri kutofaya vo vana vari kutodlawo anomuona vana vari kutodlawo zvichitofamba. Saka guys regai ndichifonera kola ngachitara kufona timbonzwawo guys kuti imi panyaya idzi muri kudziona sei. Mimi ngachifuna vari kupiwa. Tichangopedza content kuti analyze kwaone tai content ndichingopedza ubva vaanalyze. Hello kola. Handachiti vananyati vanozonyanya kutozvifofuri dai vaita sevamwe vadiki veeji yavo vatsvaka basa. Munoziva here kuti full blogging ibasawo pacharo full time vakanyadzogona kuchiita zvakanaka ritori basa pachezvaro. But hazvizodoti vanyanyodhipenda nemunhu kuti izvezvi like munhu ari kuvasponsor akangoti handichakusponsei vachaita sei. Vanofanira kufunga for tomorrow. Handifungi kuti vakapusa vana vaya vakangwara. Vana vakuru vadiki vari kukura. Kwaiko zvino let them enjoy the spot, the limelight. Tombovaona meno but I hope vari kuita zvakangwara. Regai siyai timboona kuti vanoenda nekupi. Content creation is a job guys. Kuswera kutomuka makuseni uchicreata content it's a job on its own. Ijob pachezvaro. Saka vanhu vanotomuka makuseni vachinda kucreata makutomuka tisana naAmerica kune dzimwe nyika guys kune macontent creators anotongoshanda pasi kucreata content vanotomuka kutravela kuenda kune dzimwe nzvimbo kubuda kuna Mexico vachibloga majambiranta vanhu bhodha vachienda kune dzimwe nyika vachidini full time job vachitoita basa vachitotambira ndo mari yavo vachitambira itori basa pachezvaro. But tinoda munhu anenge akatozvidedicatira kuti ndo zvandichaita achitofamba achitoenda kwese achitobroadcasta everything zvinenge zvichitoita mona zvinenge zvichitofamba. Saka ndo content creation ibasa vanokana vakanyatsota tase vana Kora Obid vari kutorarama necontent creation kutotenga nikikiri mota dzinodhura nechii kanimboeda kueda. Hello Sisimedi Marisai. Mushe kanjani? Mushe. Inini ndine tuse dzangu panyaya yevana vana vedu ava vana venyika. Maona kuti dai mukoma boys vangu continue navo because from my understanding ndo vakaita kuti tese tizive vana vatisati vaziva. And I think mukoma boys vakauya negenuine love. Zvisina kuti vada kugaina mafollowers kana kuti vane zvavari kuda in return or what. Ava vese anambudzi yadhura vari kuya zvatozvipfukuto zvoda kutogainawo mafollowers using vana ava zita revana ava. Saka dai zvaibvira mukoma muboys vangoqhubeka nevana ava sekutanga kwavakamboita pekutanga. Amen. Tichaona kuti hatizivi kuti zvakafamba sei. I'm not so sure hangu kuti what really transpired izvo zvikapa vave. Amen. But I don't know. Maybe zvichagadzirwa
manager waiva chiposta mapost evana kupechi kwavo. Linda buda udzoka esikuedha. Ya manager pavakauya vasati vakuposta ma-updates ananyati. Nenhamba yavave nayo izvezvi vari kuwana ma-followers nezita revana. Pakuposta ipapa nyangwe neni ndakangoitawo zvangu question mark. Pakuposta ndakangoita wangu question mark ndangoti man pamwe agreement yangu. Vakawanda masocialite atinoziva vane mukurumbira vanoposterwa nemamanager vachitombaziva kuti ndivanane, they are acting behind the scenes. But ivo ndo vakuda kutozvisapa. Haisi kuedha Linda, iyo zviwadzoka una green button. Mati? Ndiri kutaura uyo Linda ari kuti edha ngati haina green button haisi kuedha. Alright. Then boss vatakangotendawo tichingoti pamwe zvichida vari kubatsira vana ava uyu Veko Lupa ngadzorere vanhu mari dzavo, whether i2 cents whether iwa akomana mari inorwadza kushandira vedu. Ini hangu personally handina hangu kuvharwa mari, but ukaona mashandiro unongochita umwe munhu ongouya ongokutorera mari yako just like that and they get away with it. No, we can't let that happen. Ngavadzosere munhu ngaadzosere vanhu mari dzavo then tochitanga kumusapota zviri clean, but as long as vanhu vachichema nemari dzavo aiwa ngatiripotei peji rake iri paro. Simple. Ndo zvega zvingoripo ipast yake zvatiri kutaura ngaape vanhu mari dzavo obva atanga isati vazive. Ini ndongoziva one ava vauya kwati couple murume nemukadzi vauya kwandiri ve13,000 mamwe ndiye anovaziva oclear vese otanga panyuwani. Ongotanga patsva, we've all made mistakes in life atimbomujaja, but akasabhadhara mari dzevanhu tichangogara takamugara bhamba, but akangoya pachena odzosera one by one mari dzavo aiwa munhu anopiwa benefit of the doubt opiwa second chance, life goes on. Then ndoenda panyaya yemusikana wedu ari kurwara uyu Roda. Panyaya yaRoda inini I think kuti Roda aida cash in hand. Zvetiketi izvi handifungi kuti aida tiketi, munhu aitongodawo zvake mari, of which makaita basa madiaries vakamira vakamutengera tiketi, but nekusazokommunicata paangari supposed kutravela. Guys, 1,300 if I'm not mistaken. Hauna green button Linda, hauna green button. Yakawandisa ikungoti inongodyiwa inongoenda just like that. It's a lot of money. Vanhu vari kufukuza kunzoko vachishanda, woya neproblem yako vochema vanhu kunzwira tsitsi woti uda kubatsira, then mangwana ongori kana uchabata foni kuti uupdate vanhu kuti zviri kufamba sei, wonyepa futi kuti kunyika yauri hakuna ma-ARV. Connection failed Linda, fona kuine problem. Mati? Taura yenyu nechitaura nayo uyu Linda. Alright. Ndikuti hakuna nyika isina ARV panyika panapa, never, hakuna. Ende kana usina kuwanirwa mapiritsi ako aunomwa, vanofanira kupa mamwe avanenge uchimwa kuitira kuti CD4 count yako neviral load zvigare ndo zvirimo important kana uri HIV positive izvozvo. Saka zvake zvokuti hanziye kwandiri kufiji hakuna ma-ARV ezvikazotsvika jiki akuti zvoni acho handinonwa combination, hakuna zvakadaro. She's just lying. I'm sorry to say this, Nanchi feel sorry about her, but she mustn't take people's generosity for granted. All right. Thank you very much, Kola. Kaporonga Mulia. Thank you very much, Kola. Thank you very much. Porongisha. Right, Makola at Facebook. Hello. Moja don. All right, Wasara. Hello. Hello, Kola at Facebook. Hello, Bajoina. Hello. Kola Bajoina. Hello. Right. Kuniranga chifona beka. Kufona beka. Kuniranga chifona. Hello, Swagande ipi? Mulisei. Mushe kanjani? Apana, bayo anda ndiripo zvakupanga zvinhu kubva ichi muchitanga. Ndikuda kungokumendawo zvangu zviviri zvitatu. Ende ndobva ndataura kuti aiwa regerai kunomanaisa zviri kunzi ari kutamba uku, vari kutori serious, vakatoungana ikoko. Iri kutonzi mhosva yamatoita pati
ndoda kungotaura pamberi pevanhu kuti sometimes jealous kana kuda kurwadziwa kachinhu chakaipa zvekuti kana tichinyatsoda kutonyatsa kurwadziwa kana nyaya idzi ndakatanga kudzitaura kudhara uyu Anzani Mabhuridzo achangoenda ukona bhosi yava ndobva ndatotaura ndikati nyaya idzi ndakambopiwa babava imbavha ndikatotanga kuvatukirira ndo the reason why ndaingovatuka everyday kubva musi wabuda Mabhuridzo achitaura zvokuti bhosi chichi nekuti nyaya idzi ndandapiwa kudhara but ndakangodziginwa because ndaivhunduka kuti munhu wenyaya wandikupiwa ari kunzi imbavha uyu zvinozondinetsa ezvinezvi pamba pangu pakugara vanhu saka paakazobuda pasocial media ndikati aiwa nyangu akazondiringa at least anenge ndichinyatsomuziva kuti ndiani saka munhu uyu akabva atondiudza patodzoka feedback akati munhu uyu wandaikuudza uyu kuti imbavha akatombopa uyu akubatsirana nananyati ndobva ndatotanga kuitaura I have been insulting this guy kubva kudhara bvunzai vanhu vanenge vari pamalive saka daitiri vanhu vokuti hanzi nhingi inonzi sisinei vatora content uyu atora content uye nyaya papacebook kuti iite noise iite mutinimira unge ichidavirirwa ichigamirana unoziva uku zvinhu zvepasocial media zvinodawo chikorombi chana so ndokutoti iende mberi kamanje ukangoramba uchikwama wega zvinobuda zvine zvaitaka vanhu vane nyoka mukati dzinenge dzati usatorerwe content watorerwa content haisi yemunhu auya kwandirega nditomuzivi saka content inenge iri pakuti kudini because kana vakadai zvokutanga kutsonza neni ndogona ngopindura ufuni chitaura zvandotolavha ndiri kuno ndechavanoita ndopasina chandoita ndopasina because ichikosana ndolavha ndiri kunoku hapana munhu akambofane kutukwa ende vagara vanongotuka everyday content yekungotuka vanhu everyday hapana kana zvanotomboita ndochokwadi zvokungoukura uri kuseri kwefoni kungoukura kurakati kuti toothless dogs kuti nyaya igarwe ndokuti zviende plus content yani kwandatora unobaya live dance yekwatogwa content whose content because mai vari kuti handina wandabvofonera ndaudza munhu wani content yani handidi zvokubhuliwa pasocial media handidi swaga ende handitodi kubhuliwa ende handidi zvokubhuliwa pasocial media. I'm not some wannabe upcoming kana some this upcoming socialites vanobhuliwa pasocial media and be controlled and be told what to do on social media. And I do what I want on social media because it's my data, my phone and my energy. I do what I want and no one can stop me. Simple. Imagine, kuti tivanhu kuti tinotaura kuti content yangu kubva uyu bhosi lupa achingopinda kunonzi kunyati family. I have been talking about this, not the reason ndichimutuka naMabhuridzo handobva ndakatanga kuvatuka saka vanhu ngavasataure kuti hanzi yecontent daita achingodairo content yemunhu ine basa rei nyaya yabveko yataugwa neni nhasi guys here pane guest ratanga nauya pano paratanga kuuya kwandiri here nhasi guys ratanga kuuya kwandiri hakuna mwe munhu amboita here live yenyaya iyi samwe hakuna saka sei kwatonzi meni watora live hakuna here mumwe munhu atomboita live iyi samwe. It's not right guys. Inini bhai vatongoziva. I'm not going to allow anybody to bully me on social media. Makandibhula zvikakwana ndakanyarara makandibhula zvikakwana because ndasingade kupindura. I'm not going to allow anybody to bully me. To hell with bullies. To hell with bullies. I'm not going to allow anybody to bully me. Azviti ndinosekera munhu wese swaga inini ndinosekera munhu wese because ndandingafuna kunitadzira ndinosekerera munhu wese handigoni kuita chigumbu handichengete zvigumbu aiwa ndinofana ndichida kupinda ndopindura kaswaga handitumweka zvokuita newa undiudze zvokuita kaswaga iwe hautondiudzire zvokuita kana vakabhuna chida kupinda ndopindura. If I want to keep quiet ndinonyarara undiudzire zvokuita saga. You don't tell me what to do as well. Saka ndizvozvo. Yes, saka ndizvozvo. Ibvapo iwe ibvapo iwe uri kubhuliwa uri kubhuliwa everyday vanhu kudi kutaura uri kubhuliwa vanhu unotori bvapa ngatichibvise ichi chidhori ichi ngatichibvise kwaidama mjimu unovasekerera bai makabhuliwa saka ndipangofamba ndichitsamwira vanhu ini nai zvinotokondoreriwa nevanhu vese pasocial media uyo akati musasekerera uyo akati saka daivediwe imhosva here ndonzi ndo-hotspot ngane ndichiramba kakuti ndi-hotspot ndichiramba kuti hotspotiwa kuti hanzi uri kuhotspotiwa uko idai naini guys ndagove remote control here
yokontroliwa kunzi ukumazodai dave remote control munovasekera bulai saka ndovatsamwira kuti vadini munhu wevanhu kutsamwa kune nebhogaro wakangotsamwa vakatadzirei ndinoenda kumadai kwavaiti kana ndiona kune zvinonakidza ndinoseka ini I'm neutral I go anyway that's me ndoinda kwese vanangoda ndiudzigunzi musainda uku indai uku nokuti uku vari kudai akandituka nhasi ndodondira kuti komupindura kana nchida there is one singamupinduri ndongo I feel like it's just age yake like me answering to ndongonyatsa kufila kuti hazvinyatsobuda so hanimona hazvibude ndosaka ndichingopaka ndichingoignora chingoumana hazvibude but andiwo sport wekunzi nokuti imimi makakonana ini ndofanira kuhakira it doesn't work like that in life hazvidaro paupenyu kana achita life yakadauntira life ndangomupindura daimi kana asingadi kumupindura ndongomunyarara ndongomignore achinda hanimona kadhora kakanopenga kwai naswaga tukwai regai kuti rabai makadzvanya bhuliwe eka chinda unobika sadza neraisi ufare nhasi ndabhuliwa chinda unopembera zvakaomba vedu uye kana vedu pasiyapinda ukatobvisa tototidhoni pasiyapinda ukapusa ndongoinda izvo zvakutotikaona kusvika zvonyanya kunakidza ndongoinda inini koko ndotonomira kwaswaga ndongoinda futi animona ndongoinda kufuti ndongonomira kwaundodo wacho otanga ndoenda futi ndichingotuka zvangu ndiri pamukomenzesheni ndichingofa zvangu nokuseka ndiri pamukomenzesheni kwaswaga kwacho ndinga chingondiwanzirawo ndiri mukomenzesheni ndichingosekawo nhaye vedu we kwaibhuliwai korambhuliwai kune umwe ushu mari yakawanda guys kune umwe arisa message pamusoro panzi ndakabirwa natafadzwa 11,750 ari padenga idzo ningikiridzo kwemea vambokwira ndofunga ndevamwe vari kuti havasirivo ndofunga mavictims akawanda pane vakurisa message pamusoro apa ve11,000 vakurisa message vanhu vakawanda guys these people are too many vanhu vakawanda mira ndione nefoni inwe vanhu vakawanda guys vanhu havasi munhu one vanhu vakawanda mira ndinde kuipa message yapinda izvozvi ish moushu content mungadzipedza dzese ish ushu ndevamwe havari kumessage ava yapinda izvozvi ish nondone nyaya yavo ish hanzi hai sisi tafadzwa chimari akatovharawo sisi vangu 11,750 saka icontent yese isenge papa ndotovapawo content vana ivava nokuti ndendisipo ndendiri kubasa iyo lobels iyo iyi rega tione handisi kuziva mira ndione hamene apa wauya negreen button let me see unopinda here apa tochimupa iyo lobels yacho times 10 ochitafamba nelobels yacho ari kuchemera ungachemera lobels inoita dhora right I'm trying to add to pamusoro apo Linda tungoti adding mira tione Linda hausi kuedheka uri kungoti edding padenga pausi kupinda ya vanhu vakawanda uyu mumwe anonzi tatenda with atouyawo ari kuti pane 11,750 pantori nechati panapa pane wandikunzwa saka ndida kuziva kuti ndiye here anonzi ane pamwe mangiri maaudios akaiswa apa saka ndiwo guys anyway guys indapedza zvangu life yangu tiregai ndindi chingwa tatora ndodo lobels ndatora ungagodi uchandita saka uchaita sei saka guys ndakuinda guys anyway tikufara zvedu
muve neusiku hwakanaka guys. Thank you very much all the star senders. Muve neusiku hwakanaka. Vheko ipa vanhu mari yavo and start afresh. Namba dzavheko panapa dzinenge dzatumirwa. Pane nhamba dzatumirwa panapa dzanzi ndedzavheko idzi dziri pano. Ameno vachagama ndichatira kumufonera ndione kuti ndisabaiko. Ndichatira kumufonera ndione kuti panhamba dzacho idzodzi. Alright, right one. Angapa vanhu mari yacho here. Right one. Number yauyai. Right. One. Let's try to call him. Ndiye yabva itobuda chekuti mavisa what. Hello. Hello. Yes. Ujeni say. Ribom no fara. Ndiri right. Ndise smeli. Smeli wapi? Iva wanoziva muchete